Nguva yamangwanani anhasi toda kuti tipinde mukati menyaya yedu, asi tasati tapinda toda kumboclear pfungwa dzedu pane zvakawanda zvingagona kuti disturb kuti tinzwe shoko. Chimwe chacho ndechemunhu agere pedo newe. Setsika yangu ndinoziva zvakaoma kugara nestranger. Panapa tisingagariswi namaasha semhuri. Wanga uchingonzi gara apa, umwe uya unzi gara apa. Zvinonetsa futi kungotarira munhu agara pedo newe kuti umucherekedze kuti ndiani. Zvinonetsa usina kupiwa tendero yacho. Saka tinogona kungoparidza iwe uchitonetseka kuti ndiani uyu, munobhindura mune mbavha ndiani. Uri papapa uchikakata chipesi chako nehandbag yako. Kana uri musikana uchifunga kuti maybe unondida wavingei kuno kumatarisirano. Saka toda kuti ticlear air. Handiti ka zvinonetsa makombi umu matinokwira. Zvinonetsa kungogara nomunhu wausingazivi. Pamwe ndazoto wakutarira panze pekombi zvochida kuti paunozopfuvura waona zviri pazhe wopfuvura nepaari kuti ungoona kuti wakadini. Ndo zviri vanhu. Handiti ka. Saka hatidi zvinodisturba shoko. Toda kuti timbopinda munguva yefamiliarization. Tinokumbira kuti ucheuke utarire neighbor wako. Umutarire zvatenderwa manje. Handiti wamuona ka momhorosana waona kuti munhu wakabva kuvanhu. Woti neighbor. Neighbor. Aiwa, it's wonderful to be here. Handiti waona kuti haana kutsamwira kungova serious wo zvake pamasikirwo ake. Unokufarira stereki. Saka toda kuti kata kupinda mushoko tisawana zvinodisturba. Kuri kupisa. Mistake yaitika ndeyekuti isi tiri kuno kuri kutonhorera kuno. Kuri kudiwa. Stereki. Saka nokumbira kuti mucooperate pandichaparidza nokuti mukasacooperate muchagara pano. Kana ndikarova point mototi amen tofamba nokuti ndikaona kuti hamusati mawa ndinoramba ndiri ipapo. Saka ukaita attitude yokuti ucharamba uchihwisa urombo wakanyarara kuti ndigoona unohwisa urombo handizvivoni. Kutova active kuti amen ipapo totofamba, amen totofamba. Tokurumidza vakutopedza ndinemwe mari dzokuHarare. Kuno hakupisi kunotova right. Saka istate iri right kuno. Saka ngatifambei. Chada kushanyira passage iri muna John chapter 5. John chapter 5. Kuporeswa kwomurume uya padziva reBhetisaidha. Tiripo here vana vaMwari? Amukasati muripo kandoidzokorora futi. Tofamba tose tite fast. Jizoti mabata totomuvha. Ndoda kuti tiverenge passage tose. Ipassage yakajairika zvikuru. Yatichada kuparidza. Izvi zvinoradzika vanhu kuparidza nyaya dzakajairwa. Nokutoti savaparidzi vaMwari pakati pedu nesu tose tatoziva nyaya yacho apa. Yomuchinda uya wakagara padziva kwamakore mangani? 38 years. Nhasi dai mandinamatira ndine temptation inondinetsa panapa. Pane temptation huru ndinokumbira muninamatire Pastor Chipunza navamwe ndinamatire vakomana mupofu. Ndinamatire temptation iri pano apa. Ndekuda kuparidza zvakamboparidzwa ndo temptation yacho. Dzimwe vhesi dziri panapa dzaanzwa nokuparidzwa. But dai Mwari vandibatsira taparidza zvimwe zvazvoda kutoreka kuparidzwa Jesu akuda kutouya so. Saka tichafamba tose through this scripture. Kana muona ndotemptiwa moti mufundisi maakutemptiwa ipapa. Toda kuti mutisvitse chaipo pamunoda kuti tisvike. Tiripo here vana vaMwari. But munongozivavo kana uchifamba uchienda kuVictoria Falls. Kuriko kwaunoda kundosvika as a tourist resort destination yako. Hauregiwo kumbovona zviri muzhira. Hautsinzini kuti usvike Victoria Falls. Haurambidzwi kumbokonyari pedo neutarisa dhongiro. Makamhinuro aro akasiyana nerokwedu. But hatimiri padhongi tiripo here. Kwatiri kuenda kumvura. Asi hazvitikonesiwo kumboona chimwe chimota chisingahwisisiki. Kuti bhamba ndere Toyota chesure ndeche Datsun chokumusoro mota rudzii yakadai. But hatimiripo. Tinofamba tichinapera. Saka da timbopfuura mbijana through this passage of scripture.
but toda kuti tisvike pamwe pane zvimwe zvavo zviri pakona zvazotoda kurega kuparidzwa Jesu akuda kutouya kudai. Saka kuda kuti tione nyaya iyoyo. Kana tangoona iyoyo muchatongoona pari chaiwanira, imi mose muchatotenda kuti yawanikwa. Amen. Kana mangoona taiwana totonamata tichina nguva. Saka mukaona tisati taiwana tinenge tichiri kuparidza. Ngatifambei, verenga mukomana. Inyaya yakajairika kungofamiliarizawo, because tinoiziva nyaya yaJesu achiporesa muchinda padziva reBhetsaida. John chapter 5 verse 1 to 12. Shure kwaizvozvo mutambo wavaJudha waivapo. Jesu akakwira Jerusarema. Zvino paJerusarema pedyo nesuo ramakwai kwaiva nedziva rainzi Bethesda nechiHebheru. Raiva namabiravira 5. Mukati mawo makanga muvete vazhinji vairwara namapofu nezvirema navakaonyana. Tinokumbira asati aenderera mberi ndibate pfungwa dzenyu dzidzoke kunguva yakare iyi. Zvanzi paiva nomutambo wamaJudha paJerusarema. Zvinoreva kuti paJerusarema paiva nechechi. Tiri pano vaMwari. Yaitorana zvatakaita izvi, like a camp meeting. But Jesu ndokunanga ikoko kune mutambo wavaJudha. But tiri kupuhwa chimwe chinhu zvechiri pedo nechechi. Kuri kunzi kwaiva nedziva futi raiva pedo nechechi. Pane mutambo koita chinhai dziva. Tiri pano vaMwari. Pane zvinhu zviviri of not. Pane pari kuitirwa chechi, koita pari kugara vanhu padziva. Pane zvinhu zviviri. Iwe semunhu ari kunamata uri kuenda, uyu ndo muridzi wechitendero kauyu. Tiri kutaura naJesu kwete naPita. Jesu ari kuenda kwaari kunamatwa, but pane zvinhu zviviri zvaakanangana nazvo. Pari kuda kusvika pane chechi, pane dziva. Tikati dziva kuda tingabati nyaya zvakanaka. Pane hospitari, pane nokuti pairapirwa vanhu apa. Pane hospitari, pane chechi. Tiri pano vaMwari. Pane hospitari, pane chechi. Jesu ari kuaprocha. Famba shamwari. Vaigarira kubvongodzwa kwemvura. Vanhu ava vanga vari mudziva pahospitari. Vaigarira kubvongodzwa kwemvura. Vanga vakakomba dziva ranga riri ipapo. Nokuti mutumwa waiburukira mudziva iro neimwe nguva. Nokuti mutumwa aiburukira kudziva iro neimwe nguva achibvongodza mvura. Obva abvongodza mvura. Zvino uyo waitanga kupinda mumvura yabvongodzwa, uyo aitanga kupinda mumvura yabvongodzwa aiporeswa. Kunyange akanga akabatwa nokurwara kupi nokupi. Kunyange anga akabatwa nechirwere chipi nechipi. Zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga akabatwa nokurwara kwake. Hatina kutopuhwa zita rake, unongonzi umwe munhu muchinda. Makore 37 38 years akabatwa nokurwara kwake. Jesu akati avona munhu uyo avete pasi. Chimbomirapo. Jesu which means akatanga kusvika papia. Pahospitari asati asvika pachechi taakutotemutiwa, munhu waMwari toidzwa namatai taakutoidzwa. Yakuda kutoparidzwa futi. Chinosvitsa Jesu pahospitari asati asvika pachechi, iye ari muridzi wechechi chi. Maasha paakamuona ari okuchechi akatomanya. Magadhi okuhospitari akamira. Akati obvious unouya pano. Posvika pamasuo enzve kuhospitari, Maasha akadzokera kumaeredha zvikanzi munhu wenyu ndosaka maida kumuuraya. Unamai maitira anoita so. Chechi iri kurana hoyo kwawaenda kuchipatara. Unoitirei kudero? Ndakuda kutotemutiwa pari kati ngopfuvurawo napo. Jesu ari kuzama kureva kuti kunamata chaiko hakutangiri muchechi. Kunotangira kunze kwechechi. Tozopinda muchechi toselebrata zvataita kunze. Tiripo here vana vaMwari? Kunamata chaiko. Kunamata chaiko. Hakutangiri muchechi. Kunamata hakuzi kutsinzina. Kunamata ndezvaunoita wasvinura. Panosunurwa ndo pakakura, panotsinziniwa padoko. Tine problem navanhu mazuvano. Anokuzari mazuvano mufundisi nonamata. Ndikafugama 10 ndakatsinzina. Ndinosunura na 3 ndisina problem. Ndichichema aiwa. Kunamata ndekwawasiya kumba uko. Tiri pere vana vaMwari. Ndosaka Matiyo chiti wakandiona ka. Ndisina chokudya ukasandipa.
Wakandiona ndiri muturango ukasandishanyira. Zotonzi iwe usina kudaro iwe. Enda. Kugeda kwamene ushaya kuti ndi Jesu ero. Kuna matacha yako wana mai kwakanyanya kutsamira pakubika dhani pakuimba. Jesu ari kuti wakandiona ndine nzara ukasatambisa mugoti. Saka mugoti une power kudarika kotali panyaya dzokunamata. Nokuti variko vano specialize mukotali zvikuru. Kunamata chaiko hakuzi kuziva kuti vakafa vana chavanoziva uchitsanangura magwaro zvakanaka. Kutsanangura magwaro zvakanaka izvozvo. But kunamata chaiko kuziva kuti vakafa vana chavanoziva asi vapenyu vanoziva. Uri kuitirei vapenyu vanoziva before we know that the dead know nothing. Ndosaka Jesu achitanga kupinda pahospitari pamapracticals asati apinda mukunamata. Dai kutsinzina kuchiponesa panotsinzirwa pakawanda pasina hanya naMwari. Navanogerwa vaide vachinzi vanonamata. Kunamata chaiko zviito. Kunamata mabasa. Vari kuvanosota dheko pachechiso. But ukaenda kumba kwatezvara vake. Azvitangiri pano. Tinotenda kuti makagadzirirwa musoro kuti muvuye kuchechi. Wakapfurigwa zvakanaka newivi. But imba yavamwene inovhinza izvi. Iye aigadzirirwa kuuya kuchechi musoro. Dzakarukirwa mataira mota dzechechi apo kuti dzifambise crusade zvakanaka. But mudhara hana shangu. Kunamata hakuzi kuita nharo dzamaversion yamabhaibheri. Mai kumusha vane maversion 7 enhamo yorusavi, yokurapiwa, yamaronda. Kunamata hakuzi kutaura nendimika because iwo uchiti wangu harowo gwinomo unotaura imwe ndimi. Bwana ndisi mwana kumandevere. Asapedza zvokuma ndimi. Ushaya kuti kuzvino chichi. Onombo varume vanenge vachitambira Mwari, tambira Jesu wako nepower. Asina kuipa kutambira Jesu. But kumba kusina gomba ramarara kana toilet kumba hakuna toilet kumusha kuvabereki. Ndombozvibvunza kuti dai ashandisa kota yepower yekundochera toilet kwainzi kunamata. Kuti mai vakamuzvara vanoonekwa nevakomana veng'ombe. Vachizvibetsera iye achinamata. Kunamata hakuzi kukudza Mwari iwo usingakudzi vabereki. Nokukudza vakuru vatinavo pano. Hati Bhaibheri rinoti vakuru vakaodhenwa naMwari. Tasumudzawo narebhodeni vanoti amen dzoramba dzakanyarara asi kadzoti amen kuna Mwari. Iye Mwari achiti ndini akazodza I ordained leadership. Wotadza kukudza yaunoona. Uchitsinzinira yausingavoni. Ndakutemtiwa hedu. Variko vanofugamira vafundisi vasingafugamiri varume vavo kumba uko. Kunamata kongozoonekwa pano pachecha. Ndinamatire vakomana ndakutemtiwa. Zvino ndosaka Jesu akatanga kupinda pai naye trying to redefine true worship. Kuti hakuna kunamata kwa mazana ndina basa na vanhu. Ndina basa na Mwari wangu. Azviiti. Mwari wakauya kuzofira vanhu vausina basa navo. Iwe haungashayi basa naMwari. Haungashayi basa navanhu woita basa na Mwari wavanhu. Hazviiti. Kuibopa nokumwise. Vakaungana vakomana vari muhospitari mavo vakawanda zvatakaita izvi dziva riripo. Muna vanhu type netype dzavanhu varwere. Ndakutemutiwa. Vanga vakamirira chii nhai kubvongodzwa kwenhai kwemvura. Type netype dzavarwere vamwe vanokosora vamwe
vamwe vakawinya namakumbo, vamwe mapofu, vamwe matsi, but waifanira kuziva zvawakavinga. Makamutumwa siyana nezvamashoko ari mukomboni yepamunogara, makamirira mutumwa. Unoziva kana uri benzi unogona kudzingwa nomwe padziva sokuti mutumwa ndewake. Kana wakamirira mutumwa muzosha Mwari wogwara chigwere chako, ini ndinogwara changu. Takamirira mutumwa pano. Handidi zvokuburitswa muchechi, pano takamirira chinhai mutumwa. Dziva harizi rako, harizi bhavhu rokumba kwenyu iri, harizi puya kumba kwenyu iri. Mutumwa hazi mwana waba mukuru vako, mutumwa wa Mwari. Chigwere ndechangu, nyarara pamusoro pakugwara kwangu, ziva zvako. Kana uchikamhina ndinokosora, so what? Rekatimirira mutumwa. Tina problem na vanhu vari kuburitswa muchechi na vamwe. Umwe mutadzi achiburitsa umwe mutadzi muchechi. Ndine zvivi zvangu, iwe une zvako. Jesu anoponesa tose. Focus on the cross, not on my crisis. Kana uri muwadi muchipatara muya hamuna staff, anogwara ari pedo pamubhedha haizi staff. Kukosera kwangu chawakaita noiza imhaka dzako. Kana uri benzi unoshautiwa ukaburuka mubhedha, ukaverevedza, ukakwira waya, ukadzokera kumba kundofa, iye akasara achipora, akarera vana vake. Pane vamwe mai vangu ndakuti vanofanira kudya, vakanyimwa chirayiro chachidaidzigwa chazvikanzi mumwe chirayiro, hamudyi chirayiro muri pashamu. Handakuti zvakanaka kana zvakaipa, but kanzi namai vacho maerda, unondinyima chirayiro paro mwana wako, unondinyima chirayiro. Ukasaziva marights ako mukunamatwa kwaMwari, unotibudira mukwaya iwe, unotibudira muchechi, ende vakuburitsa vatokanganwa kuti wakabuda wasara nestori yenhema kwandaipinda ukabudirai. Garapo, anosotwa ngaasotwe. Kereka ino ndeya Jesu, tiri varwere tose. I made a problem to you, but I'm God's project. Ndimwari ari kuveza mupini wake, tiri matanda ari kuvezwa. Garamo kusvika vaponeswa zvazara. Ndosaka vaigarapo vakamirira chinhai mutumwa. Handidi kuiparidza mandate muti wasoro, hamusi kunamata zvakakwana ini, handiyo yatinodai. Famba shamwari. Jesu akatawana munhu, akati waona munhu uyo avete pasi. Jesu ndokuvona munhu avete pasi. Zvaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru. Aitozviziva. Akati kwaari, ndokuti kwaari, unoda kuporeswa here? Inzwa mubvunzo wacho very simple. Unoda kuporeswa here? Iye akati chii? Murwere akapindura akati, Ishe, ndinoshaiwa. Iri word rokuti Ishe kuchiGiriki rotora title recognize Lord ship yaJesu. Ishe haizi Ishe isingarevi Mwari. Ishe ndinoshaiwa chii? Munhu mudziva ari kumubvunza ndishe. Akasika dziva, akasika iye, akasika mutumwa, anotuma mutumwa. Jesu wamira pamberi pake achiziva makore agara. Unoda kuporeswa here? Salutation yakanaka, ndokubva dzati Ishe yakanaka, but problem yatotanga zvikanzi ndinoshaya chinhai, ndinoshaya munhu. Iwe munhu anodeiko muruponeso rwako iwe? Nyaya dzako dzose dzakazendama pamunhu. Kupinda chechi kupindira munhu, kubuda chechi kubudira munhu. Ino mungabuda mose ndosara ndiri mondoka. Rokuti hapana
waibatira Jesu mavoko pairovere waini. Tiripo here vana vamwe. Iko zvinonda kuunika mufundisi vanhu. Vari kutaura zvakaoma pamusoro pangu vanhu. Ndo mentality yavanhu. Ndada kuuya kuchechi but mashoko avanhu. Ndakauya namapetisi angu papotluck. Vanhu vakati haana munyu. Vanhu kakuunika chose. Kubva ipapo handichadliripo. Iwo anga anawo munyu. Edha ane munyu kana haana vanhu. Mufundisi wavhisitira vamwe pangu nongonyenyeredza. So what? Vanongosarudzana voga kupreya bhendu mwakanamata anenge achiti amen. Indi kanamata vanenge vakangonyarara kuda havadi havo. Munamata womutadzi vasati vandiregerera pandakamitisa. Vanhu! Charo vakasa kuregerera vanhu! Ndosaka vachitaura nyaya yekumitisa vanhu! Jesu anoponesa vanhu. Kuti duku mucheche yaMwari somubva ndiri pagara pakona yeche because warakashwa navanhu. Nandichazivi kuti vanhu vanondikaenda kumayuthi voti uri mvana ndomboenda kumadzimai ndinotorera varume vedu. Iwe pawakaenda kuna Jesu wakakudzinga. Siyana navanhu. Namata Mwari. Kwai ndinoshayiwa vanhu. Jesu chakanakira munhu wenguva haadavidzi zina maturo izvo. Zvika ndoshayiwa vanhu verenga shamwari takutemutiwa maverenga. Ndinoshayiwa munhu unoduwisira mudziva kana mvura yechibvongo. Asi ndinoti kana ndoenda umwe wonditangira kupinda. Paragraph. Jesu akati kwavari. Simuka tura dzako ufa. Jesu ndokuiginowa chiparagraph chisina maturo. Dzakamutarira zitaura nyaya yavanhu. Jesu dzakatarira zvasi. Jesu ri very patient hakukati paspeech. Dzakapedza nonsense yadzo kanzi chisumuka chitora no. Chiruva pasi. Pasina munhu. Tora novo udi ufambe pana munhu. Mwari anda kuinteracta story youmwe nhasi. Amen. Story yako yava chorus iya Mwari can interact it. Can interrupt it today. Wanguva munhu wamashoko, munhu wokudemba, very apologetic. Choro wahora mahwera sei zvakaoma. Muri sei hatongotatarika. Kari pamusha pake kuti asomusikana mukuru. Achinyanga choro dziri pamusha padzo somurume. Ungati dzashanya. Dzozongoita freedom kana dzava mutoilet madziye dzavadzoka ndomadzinombosimba simba. Kana vari mai choro vachisevha zvokudya kuvaenzi vauya. Vachisevha baked beans dzavasina kubika. Dzinoperekedzwa naapology. Kwai mongodya pameno kana dzakaibva ndiwo wakabika. Jesu wasvika. Unoziva Jesu waida asina kumbotaura nomuchinda waida akangozviporesa oga. Pakangoona Jesu waida akatanga kutokakatika kuda kumumhorosa. Jesu rubva angozodaiwo dzotosumuka. Kandi ndinoshaya munhu. Zvaida kutuma Jesu zvokuti Jesu somunhu waMwari vodai mainda kwandakazvagwa uko. Mondotsvaga chikomana chiriko chandakasiya 38 years ago kuda chakura. Mondotaura naye. Mari yebhasi ndozomupa ndapedza ndaporeswa pano. Mota avuye panapa ozondisa pamafudzi. Nguva dzino dzinenge nguva dzomutumwa idzi. Kuti kana mutumwa akangowira muondikanda muinai. Jesu achiraigwa nomunhu. Maponesegwa omunhu. Kazhinji ndo zvatinoita when we are praying. Hatichadi kuiparidza. Dziya dzagara pa bedside 38 years. Ndi senior citizen ka vepa problema. Senior citizen vepanhamo. Dzadzotozikama kuti pamudhara John. Paposto yadzo yotonzi posto.
dzichigara dzakazviunganidza because papapfuura makrisimasi namakrisimasi makore namakoreka amadhona aisiuya nezvipo kudziva choro vangotanga chechi yavo ende tindopavo zvipo kudziva ndodzadza senior citizen dzogara panzvimbo inozikamwa. Jesu waakuda kuzodisturba peace yadzo macho. Unoziva ukajaira nhamo nokujaira weakness unogona kutoita mbiri nayo ukasava willing kudzikinurwa. Auziva mwana anopoza nekutsamwa panapa kwai ndine short temper. Ndo problem yangu iyo ni gonye rangu haritani kusumuka. Dzotogara hapo. Auzivi kuti weakness ukaijaira ukaibhabhatidza ukaipa cosmetic touch unogona kutoifarira. Ausada mbona maparufu chaipo pachitsamwiwa. Zvokuchema vatete tsve dzatopinda mupolitics dzaparufu. Kwa vatete vataura mudoko kwandirini vavapirei kuti vataure. Hauna mbona munhu parufu unosumudza varovora vose kwavarovora sumukai. Pari kuchemewa sumukai. Uyo ndio mukuru uyo. Ini ndine zitete ziguru. Toda nhoroondo yomufi kwete yako. Pa weakness parupa pane zvinonetsa. Padzadzagara apa 38 years. Dzadzotonakigwa neona but dzokangamwa kuti dzinogwara. Chero vagwa inondoperera kwamudhara. Tusarova vamwewe. Dzadzitoona apa hendi futi yekuti chero pakasumuka nyoka ikapfuura napa. Umwe munhu akati nyoka yakakura izvonzi nyarara unozivei. Pane yakapfuura 1956. Apa. Gumba. Unoti nyoka ere? Unogona kuva munhu wamashoko. Nomunhu weexperience isingaponesi. But upenyu hwako husina simba romuchinjikwa. Une history kwamakabva nayo church kuti ipinde mubhindura. But upenyu hwako husina kumuvha any inch. Takabva nayo tiri pamuti. Jesu ndobva asvikira muchinda. Famba. Pakarepo munhu uyo akaporeswa akatora nhoo dzake akafamba. Oh yes. Inzwai kavana vaMwari. Uyu murume unonzi munhu uyu haangozi munhu chete. Uyu murume uyu munhu mukuru 38 years uri panzvimbo. Usingabudi uchingogara ipapo. Dzakabona vamwe vakauya vakapinda mumvura dziripo. Dzikabona vamwe vakafa dziripo. 38 years dziripo. Dzatova nechinzvimbo chikuru dziripo. Famba. Musi uyo waiva weSabata. Inotinetsa tiiparidze. Famba. Zvino vaJudha vakati kuno vakaporeswa. ISabata utenderwi kutakura nhoo dzako. Vandinetsa maJudha. Chiregai tingoidzwa kwokupedzisira tichitaura nyaya yedu. Iye akati haukahlamari nyaya iyi. Kudazoda usukahlamara sei mfaneke. Uri muJudha here. Munhu wavaisivinga dhokasi yavo yaisipa munhu chikafu. Amo yacho yaimupa manyatera. Vachitoti hazviiti kuti dzifambe idzi tamirira kudziviga idzi. Mufundisi aitogadzira mharidzo yaachazoparidza parofu gwadzo idzi. Paanotanga achiti handitauri nevafa ndotaura navapenyu. But ndobva pazouya muchinja manje unonzi Jesu. Ndokusimudza murume uyu. It's a miracle. But miracle havasi kuiona. Vanoona problem. Vanoona nhoo yasimudzwa. Zvikanzi unotakurire nhoo neSabata. Ndo vaya vakarovera Jesu neFriday vachiti vakomana ngatikurumidze tingapinda maawa matsvene tisati tapedza basa. Vachirovera Jesu ishe weSabata. Kanzi so that they finish early and keep his Sabbath. I'm confused. Noza murayiro ukashaya Mwarika. Chitendere checho chiri dry like the hills of Gilboa. Murayiro ukashaya Mwari. Panenge pakaoma.
akatsungiwa. Noza kuna muatende wekuti uchisangana naye ukamutarira songa wakabhabhadhidzwa mulemon juice. Akasunga uso kuti ichechi inomuda iyi. Kamhorosero kacho kane formula. Mukawana vadla zvavharana sokuti pavabika vavhuna mugoti. Iprincipal. Vamawana tadla zvatopera nomurayiro westewardship. Kana wawana vadla vatodla. Bofu chori kachema sei rikavuchira sei. Rikaita soropinda murodha vakandi chunhu kwati akaita systematic giving. Havakandi. Pamariro mwana akachema. Ndosaka ane utsinye kunyange nevana vehazvanzi dzake vasingaendi kuchikoro. Unowachiti kwai ndakambovavudza asisi vacho kuti nyaya yavo yokuhura kumashava vachachema. Chero chikachema chimwana chimuzukuru chake vaenda kumusha kumariro chisina trouser chisina short chichichonyewa nehuku hatirimuki achiverenga pamphlet. Principal. Ndiye yokuwana mhosva pane waponeswa and failing to recognize simba rewaponesa. Iwo zvinori kwa munhu unenge asvika pachechi kozvino wakapfeka zvavapfeka vahwa kuti chechi inopindiwa. Hazorora achichevukiwa sokuti social monument. Rega vanhu vaMwari vamuye mukiriniki chechi chipatara. Hauzoona bhadhara bhiri racho. Unobhara Jesu ari muvhukwi patepi yekumba kwenyu. Rega vaponeswe. Chero watadza unotadzira iwe. Uri sekitari romweya mutsvene. Wacho wapesana nezvivi zvavanhu. Iwe una zvako. Tiripo here vana vaMwari. Tasvika manje nyaya yedu. Tasvika regai tichi Jesu ndobva zatakura noyadzo ndobva dzadi. Zvinova Judha vakati kunova kaporeswa. Dzakaenda kuchechi hatichadi zvedu. Tachina nguva dzakazoenda kuchechi. Ndobva zvazvondosangana naJesu kupi nai? Church after hospital. Nyaya inondinetsa yei chiterera chimutsa ari pedo newe manje. Kuti tasvika pa Victoria Falls tasvika. Tasvika manje pamwe posi papasina basa. Tasvika. Murume uyu hazi murume wokutamba wakaporeswa. 38 years ari panzvimbo akuzikama. Which means logically vose vaviya kuzodoneta zvinhu vanonanga pamuchinda. Vaida kuhwisa pamusoro pemagariro omukomboni yepaBethsaida mudziva iri vaitanga pamudhara. Ko mogara sei pano? Vangani vakapinda vangani vakabuda? Mutumwa wakambouya rini? Unosivuya nguvai? Jesu hoyo wapinda navadzidzi tiripo iro naMwari. Padziva reBethsaida hakuzi kutanga akakuonekwa Jesu. Zvimwe zvikara zvakambomuona pakana paya. Vakatomwa waini yacho. Paari kusvika vari kutokwenyana zvikanzi ndiye. Ndiye. Wabona Jesu ga. Ndobva amira pamuchinda we38 years. Unofunga kuti kusvika kwaJesu haangosviki sokuti pangosvika munhu nje. Ane impetus. Vanhu vose vari vazhinji vaya vanogwesha kukwedera paari. Vamwe vari kuti munhu unogona kuti vasinganyatsomuziva kwatoro webhamudhara ini toro webhamudhara sabho kunoroka. Jesu ari kutaura nomuchinda vakateerera vachitaurira nawo dhara ndotaura chipoemu chake. Jesu ndobva ati tora nhovo dzako ufambe. Tora nhovo ufambe. Ivo varipo. Jesu kuda maasha ake vakati vakomana tokumbira nzira. Tokumbira chi? Nzira. Iye ndokutora nhovo yake ndokutomudzurira. Vamwe kudzurira kuchitonetsa nemhaka yekugwara. Jesu
uya wakaporeswa akatopfuura napavari, akatopfuura napavari, akatopfuura napavari. Amupa vana vangu musati masvika zvandiri, hamusi kuona zvandiri kuona, hamusi kuzviona, hamusi kuzviona, hamusi kuzviona, maitirei hamusi kupavona. Ndati Jesu wakaporeswa uyu akatora nhovo yake kuda akatodhonetera dzimwe dziri pasaidhi padzo kashamwa chisara nenhovo. Vanhu kwakutogwirirana nhovo votodzerana kutokuvadzana kubvisana meno kutokompliketera mutumwa futi uchazobvongodza. Amupa vana vaMwari hamusi kuona zvandiri kuona. Vakamuzarurira akabuda, wakaporeswa, vakazarurira Jesu akaenda, vakasara nehistory isina ruponeso, vakasara nehistory isina ruponeso. Zvikanzi wanga ari paro, vamwe vakasara vatokonana, zvikanzi paanzi sumuka naJesu watanga kusumudza gumbo rorudyi, vamwe vakati nema ndiro ruboshwa, kanzi warira sespring, kanzi nema una kuwa paita semvura inonayaso, watanga kusimaira asati ahotsira, vamwe vakati watanga ahotsira ndokutorovana. Votodai mawitness kanzi uya ndowanga uri pedo iwe, kanzi mungandiudza zvo mudhara ndindaigara naye, iwe unotaura kudero uri bofu wawanani, wazvivona sei? Kanzi nonditukana upofu hwangu ndowakandizvara, ndokutorovana paya. Jesu newaporeswa vatobuda vaenda, vosara nengano dzisina ruponeso. Vanhu vaMwari masvika here imi? Shamwari verenga Matiwe iwe, ndikuudzei tsika yaJesu pakuporesa. Matthew chapter 4 verse 24. Pa verse 24. Oh yes. Mukurumbira wake ukanzwika, mukurumbira waJesu ukanzwika kunyika yose yeSiria. Vakauya kwaari navairwara vose. Wakauya navairwara vangari sangano vose. This is the same Jesus ari kusvika paBhetsaida, ndiye apinda muAsiria. Vakauya navairwara vangani naye vose. Famba. Vakabatwa nehosha dzamarudzi mazhinji. Yes. Namarwadzi. Yes. Navakanga vane mweya yakaipa. Yes. Navane zvipusha. Yes. Navakanga vakafa mitezo vakavaporesa vose. Tsika yaJesu inoporesa vangani naye vose. Masvika here vakomana. Tega chapter 8 verse 16. Verse 16. Yes. Ava madekwana. Yes. Vakauya kwaari navazhinji vaiva nemweya yakaipa. Akadini. Akabudisa mweya neshoko. Yes. Akaporesa vose. Akaporesa vangani vana vaMwari vose. Tichina nguva 12:15. Chapter 12 verse 15. Akaporesa vose futi. Ko hamuna verse 15. Yes. Jesu akati achizviziva, oh yes, akabvapo, vanhu vazhinji vakamutevera, yes, akaporesa vose. Asisina nguva akaporesa vangani naye. Apa muguta maisiporesa vaiteta zvokutsvagwa vanorwara kuti vauye kwaari, but asvika mudziva rine concentrate yavarwere, ndokubva vamudzurira. Uripo here mufana? Vakamudzurira. Apa dzinodzura dzinokanina, dziri kudzurira Jesu waporesa muchinja we38 years ane worst situation yake iri nani uyu, yegumbo iri nani. Vakamurega akaenda, dzikatadza kuona brain yokuti zvamaitira uyo ndiitireivo ini. Jesu waide akaemta guta, aide akaemta gungwa, gangwa reBhetsaida, paine pakasara pasina munhu. Ndopane achida kuparidza. Ene zvakuda kutoitika izvezvi ndisati ndavhara. Izvezvi zvakutoitika izvezvi. Iye ndiri kuparidza yakutoitika. Watch it. Dzimwe dzaiva pachezvo zvidaspectator izvozvo kuzoona kukura kwamasipika. Chishamiso mubhindura.
dzimwe dziri kutoona fashion dzicherekedza kanzi zvinotaya yacho haina kuzonyanya kufita zvakanaka na babacho. Dzimwe dziri kutoona magedhe ebhora. Kare ndichiri kipa panodhaivhirika ipapa. Pade pakangotsvagwa one wakangoti Jesu zvamaitira uyu neni ndozvidaba. Chero dai aitadza zvake kutaura aingotanga karwiyo kake kamanga. Verenga shamwari inoti chi? No, Acts chapter 2. Oh yes, mukomana amboibata. Chapter 21. Acts chapter 2 verse 21. Mabasa chapter 2 pa verse 21. Oh yes. Zvino kuchaitika kuti. Pachaitika chukuti. Ani nani nodana zita rashe uchaponeswa. Amen. Whosoever. Ane nyaya dzake. Whosoever. Chero akauraya munhu akadya akabvura vhudzi akapara musoro. Whosoever. Wakabhota matwins. Whosoever. Wakamitisa akaramba. Whosoever. Unenyoka nechikwambo nechipuna nechintendere akadana zita raJehovha achaponeswa. Whosoever. This is the good news. Ndosaka zvichifadza kuva muchechi uchinamata Mwari. Usarega vanhu vachitaura pamusoro pezvivi zvako vadane vaudze kuti regai ndikuudzei zvimwe. Muri kutaura emuloji yakati mandakabahwa. Regai ndikuudzei pandisina kubahwa. Ndakambovata kuZambia, ndikavata kuMalawi. Let me tell you, chero mukazvisiva so what? Ndapedza kudaro. I called the name of the Lord. I am a whosoever shall call the name of Jesus shall be saved. Wakababa rengi anoponeswa. Kuti tira serious kwandine secret andoda kuudzai pamusoro paerita. To hell. Choro kanyora bhuku pamusoro pezvivi zvavo hazvidi mwedzi kuti vadaone zita raJehovha. Whosoever. WhatsApp yenyu ngaitakure good news yokuti whosoever. Chinhu azotaura Jesu 3:16 hatichaiverengi. Inda pana Luka 19 verse 10. Zvikanzi 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son. That turn to your neighbor. Womutaurira kuti whosoever. Chiverenga shamwari. Luke 19 verse 10. Oh yes. Nokuti mwanakomana womunhu. Yes. Wakauya kuzotsvaka nokuponesa chakarashika. Amen. Ndo agenda ya Jesu. Tombosifarisa tichiparidza yedu Mwari ngaatiregerere. Kwa Mwari ana nhomba navanhu. Mwari ngaatiregerere. Mwari unayo nhomba navanhu. Unoti mkaenda kundovhima kuti ana nhomba nenyama. Jesu wakauya kuzorimisa mbambaira. Wakauya kuzokanikisa mota. Wakauya kuzotsvaga nokuponesa chakadi. Saka usatiudzira vanhu kuti kushoro karega kuuya. Jesu ana basa nazvo. Unokurova mbama. Iyari woudza mukorokoza kuti goridhe harina basa. Iye akabva gokwe kuinda kukadoma kundoritsvaga. Jesu zviri kunzi dai anga ari mukorokoza. Wakauya kuzotsvaga chakarasika. Unochida. Unotoita BP kana chikasauya. So usamira pamberi pezvinotsvagwa naJesu. Woti chero karega kuuya. Iko zvino unoziva dai waizviziva zvandinoita kana ukati pastor jambai kuti ndiuye kuna Mwari ndojamba. Mira neguvhu ndomira neguvhu. Chero kazoti handichadi but kufadza wakandituma. Wakandituma wati uya naye mutadzi. Amen. Ndosaka vakomana nomuprofeti expense yese. Harizi band riri kurogwa panapa. Pane mari zhinji dzapinda apa. Thousands and thousands of dollars. Kusapota cause yaMwari.
ava vati vakomana ava vanonzi naJesu enda undotsvaga chandava kuti utsvake, enda undotsvaga chakarasika, Pintura, here we come. Ndiye uri kutsvagwa naMwariwe. Nesikadhi yako vuya udze shoko, nokuti ndiwe uri kutsvagwa. Hauredzi hove mugate, hamuna hove dzinoredziwa mudziva. Hatifuri nyama iri pamutariko, tinofura dziri kurenje. Hunting ground yechurch ibhawa nekung'anga, ndokune zvinotsvagwa. Ukaitanga yekundotsvaga kuzhe, zvonzi kwai hawabuda cheche, unotsvaga mubhawa. Inde mundoimba pabhawa, pamukova webhawa pa, unogarirwa bhodhi. Unoredzesa varume vakuru mukapu iwe kuti vabate makwaya. Ndosaka Jesu aipiwa mhosva akapa unodya navatadzi, yakatomuurayisa ndiyo yokuinda kwaZakiyo. Pada aiziva kuti wamuzodza uyu chifeve, ndo chodikamwa chinotsvagwa. Ndo chinotsvagwa, ungachera makubwe muflow. Ungaiwana mutamu muparavarai. Unotsvagwa mumukwendeka wevhudzi. Simple logic. Dhati Jesu wakapfuura. Vakamurega vakaenda vakasara namastories. Paide pakangoti one chete. One munhu chete. Dziva redu rakaemptiwa navagwere. Vakapinda vose muchechi. Taakupedza zvaakutoitika zvandiri kuparidza panapa. Usazvidzosera sure kwakuna Jesu achifamba panyika munyama. Dzoka ipo panapa wotozviona iko zvino zvakutoitika panapa. Dai wana akangoimba chete. Musandipfuure tenzi. Jesu wade akakona. Akati waporeswa. Wade asina kubata kana wana wade akangodeclare kuti mutumwa chigarako. Mwari deploya mutumwa uya wapadziva aite rimwe basa, dziva ndavharisa. Mutumwa ngaachirega kuuya. But vakamutarira, vakamirira imwe nguva. Hapana imwe nguva inokunda kuuya kwamuponeso panzvimbo. Kamwari ndingaponeswa pano vapana vachitamba bhora. Kana Jesu achitovapo ngazviitwe. Ndingaponeserwa pano ndashanya kubva kuMount Darwin. Ndongoponeserwa pano ndotodzokera ndoti ndakagamuchira Jesu hazviiti. Aiwa kana aripo ngashande. Tiripo ere vanhu vamwari. Pamwe vanga vakamirira birthday ravo aiwa. Pamwe ndangoda mwaini. Pamwe ari kuti ndiri kutamba bhora. Choro uchitamba bhora uya uponeswe. Jesu ari kupfuura napakati pedu. Dai wana akangoimba chete. Tega shamwari, dai wana akangoimba chete. Dai wana akangoimba chete. Jesu asati abuda. Moyo waJesu wairwadza. Achipfuura pamberi pavanhu vaida ruponeso. But hapana akakumbira. Ndiri kutaura navanhu vakasiyana. Vabva kunzvimbo dzakasiyana. Vana matambudziko akasiyana. Vana maexperience dzakasiyana. Vane nguva dzakasiyana pamatambudziko avo. But Jesu ari kupfuura. Jesu. Ungaramba here wakagara. Jesu achida kuatenda kuproblemu yako. Kana Jesu achipfuura. Pintura. Jesu ari kupfuura. Musangano unonzi Jesus saves. Jesu anoponesa. Ungano inozi ungano yemapenzi, ungano yavakachenjera. I want to pray with somebody today. Andizivi zviri kuitika mukati meupenyu kako. But uri kuti handizoreki. Jesu achipfuura.
toda kuti ndimuye nenyaya yangu pamberi paMwari kuti Mwari mutiitire nyasha. Kana alipo akadaro ngasimuke. Pastor Chipunza famba mchuya kuno mbele. Anzisura kugombedzera dambudziko nderako. Dambudziko nderako rinoda Jesu. Hallelujah. Inzwa indochema. Ndati akapfumura Jesu. Variko vakagara vane nyaya izvozvi varotokalkuleta kwandichazozviona pake meeting. Ndichazondonamata ndavakumba. Wava ne 14 years kumba unako zvichitadza kuita. Jesu ari kuti ndiri kupfuura napano. Ndinoda vanhu vandinoda kunamatira panguva ino. Vanoti Mwari ndine nyaya inoda imi. Ndine nyaya inoda imi. Musandipfuure Jesu. Musandipfuure Jesu. Handiri kuita seboka ramapenzi paBethsaida. Vakarega Jesu achipfuura. Vakadzokera kumba namaproblems avo. Vamwe vari kuti zvakamboitwa rini kunamatira vanhu masikati akadai. Vakasara. Uya akasimuka. Akaitirwa nyasha. Panguva inosati anamata. Ndiri kuda kudana vamwe vari kuti pastor ndakamira. Pastor ndakamira. But I think the situation yangu inoda close attention. Andizwa kukamira ndine nyaya inoda imi. Dai kuri kuchipatara ndaipinda muintensive ward. Ndine nyaya dzinotoda imi Jesu. Ndandisinganamati kana kuti ndainamata but ndine maissues. Anoda kuti mweya waMwari uatende nyaya yangu zvine simba. Kana varipo vakada want to set a difference. Kana varipo vakamira vanoti standing there is not enough. I want to walk. Ndoda kufamba ndimuye. Ndoda kufamba ndimuye signifying the measure of my challenge. Ndoda simba ra Mwari in a mighty measure to attend to my challenges. Kana varipo vakadaro fambai muchibuya. Fambai muchibuya. Fambai muchibuya tinamate muri pano. Tiri kudana vanhu vane nyaya dzinoda Mwari. Dzakonekama na vanhu. Dzakonekama namatare okumusha kwenyu. Dzakonekama nen'anga. Dzakonekama nana chiremba. Unoti handiponeseki ini. Handiporeseki ini. Yangu haigadziriki. Jesu asati apfuura. Famba uchibuya. God bless you. God bless you. Iti Jesu musandipfuura. Ndiri kubata mapractical issues oupenyu. Vari kuvanongo vanodzungaira mukati meupenyu. Upenyu hwavo hwakadzara kudzungaira. Vabata mari kwe30 years haina chainotenga. Upenyu hwose hune confusion. Satani akadzika mudzi mukati meupenyu hwako. Unoti Mwari, enough is enough. It's not over until it's over. Tiri kusetera ground tiri kuna Michael. Kuti agwe hondo dzavanhu vake. Pindura, come to Jesus. Pindura, come to Jesus. Vari kunzwa the sound of my voice. Vari kuzama kunyaradza stress dzoupenyu nokumadoro. Une chisupa chiri pamberi pako. Super ina power. Come to my super Jesus. Famba uchiona. Mwari kudenga ngakuropafadze. Mwari ngaatenderedze nharaunda ino. Ngaatenderedze nharaunda ino. Abate basa mukati mearena ino. Pindura. Pindura. Jesu afanire kupfuura. Tisati taponeswa. Thank you Jesus. Oh yes, famba muchibuya. Oh yes. Tanzwa kudakisisa. Mashinzwa boere. Mwanga dzechipinga dzigone. Isu tanzwa shoko. Oh yes. Someone have got good news. Zvakaitirwa muchinda we38 years. Neono kona kuitirwa izvozvo. Oh yes. Zivisa nyika dzose. Tinaye unozvigona. Matombo akakonewa. Micheka yakakonewa. Counseling yakakonewa.
but tinaye unozvikona, tinaye unozvikona. Famba uchiuya tinamatetesa, famba uchiuya tinamatetesa, famba uchiuya tinamatetesa. Jesu unoponesa pintura, Jesu unoponesa pintura. God bless you, my sister. Tell it to the world. Taurira neighbor wako kuti ndi Jesu unozvikona. Is there anybody here who is in need of my Jesus? God bless you, my sister. God bless you over there. God bless you over there. Uya mukamuchira Jesu. Jesu unozvikona. Jesu unozvikona. Jesu unozvikona. Is there anybody over there? God bless you. God bless you, Komana. God bless you. God bless you. Oh yes, I didn't option the Komana Marakuropa Fate. Chorori problem. What is on Yarari Kuimba? Go to Jesu no Ponesa. Maringa Kuropa Fate, Manaku. God bless you. God bless you. We don't want to close you out. Come to Jesus. God bless you. Come to Jesu. God bless you over there. Oh yes, I'm excited. I'm excited. Jesu ari kukunda. Jesu ari kukunda. Pintura, may you know this. The devil is terrified. The devil is terrified. The devil is terrified. Thank you, Jesus. Somebody's coming over there. Somebody's coming over there. Atisofari musuwa usiwedu. Akavara aki anoanti mari. Wana kufa bwana Noa. Mari ndire kelele. Tisafara asina kuvuya. Antina power neni mutula ruponeso. Is there anybody here? Anybody umasatabuya. God bless you. God bless you, manako. Maro kudenga ngakuro pafati. Takuna kunamata. God bless you over there. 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 Oh yes, God bless you over there. Abakomada atichagoni kutarira nguva pawachi. Kana mari vachakavhura musuwo kuponesa. Ndiani angavhara suro ruponeso ravhurwa. God bless you over there. God bless you over there. They're coming to Jesus. We are coming to the muponeso wanyu. God bless you, Shamari. God bless you, my sister. I'm excited. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mari vatora nzvimbo ino kuponesera vanhu vavo. God bless you, Manako. God bless you, my sister. God bless you. Hallelujah. God bless you. God bless you. Somebody's coming. Wakomana vari kupora. Kana une nyaya inobuda inoda Jesu. Siya vakashota mupora. Famba uchibuya. Famba uchibuya. Toda kunamata wavaparo. God bless you. Mwari ngakuropafadze. God bless you. Nothing but the blood. Jesu ari kupfumura. Iti musandipfumura. God bless you. God bless you. God bless you. Mwari kudenga ngakuropafadze. God bless you. Mwari kudenga ngakuropafadze shamwari. Take your time. Hapana wari kunonosa shamwari. Jesu akauya kuzotsvaga nokuponesa chakarasika. We are giving you your time. Tiri kukupa nguva yako. Tiri kukupa nguva yako. Tiri kukupa nguva yako. Takupa nguva ino kuna pastor. God bless you over there. Pastor wachinamata. Famba uchiuya. Hallelujah. Mwari ngakuropafadze. Mwari ngakuropafadze. Uya ugamuchire Jesu muponesi wako. God bless you over there.
God bless you over there. God bless you over there. Ini ndiri mudoko ini. Andingavari vasati vapera. Aiwa ndingavari ndiri mudoko kuvhara suo reareka. Ndiri mudoko kuvhara suo reareka. God bless you. God bless you, Akomana. God bless you. God bless you. God bless you, Shamwari. Mwari ngakuropafadze. Mwari ngakuropafadze. God bless you. Somebody, they are coming to Jesus. Akomana. God bless you. They are coming to Jesus. They are coming to Jesus. They are coming to Jesus. Is there anybody here? I don't come to Jesus and put us work. Baptism is coming. I don't come to Jesus and put us work. Come to Jesus. Aripoere umwe. Aripoere umwe. Jesus musandi fubu. Nya tangu tinoda ime. Hallelujah. Takuna matashino. Is there anybody here? Vakomana chireka tigadzirire kuna mata. Vatiri kuna mata kana aripo. Asati atani kaunda na Jesu. Famba uchiuya. Famba uchiuya. God bless you over there. God, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Apana wari kunonosa. Tora nguva yako ufambe uchiuya. Apana mukorokoza benzi. Anoti ndaneta bhande richipo. Azviti. Kana tiri kuvaona vachiuya. We are excited. Biri kugwayana. Jesu nozoti makakata bhande. Aiwa kana vachiri kubuya. Tiri vadoko kudarika Jesu. Aiwa tiri vadoko kunyange kungirosi. Tisu vanani kuvhara sora vhugwa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tiri kunyengerera famba uchiuya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Choro pastor pavari kunamata. Sunura ufambe uchiuya. Mimese mauya kunomberi. Mwari aizi ng'anga. Inoda kungoshandira vanhu vodzokera vondoita mararamiro avo. Rukoko guri pano Mwari anda kuita part of the fellowship of the unashamed. Because we are not ashamed of the gospel. Amen. Ndo pane simba rokuponesa. Amen. Zvinji venyu pakati penyu. Take a step kwete kungoshandirwa naMwari. But yekupuwa rupawo gokuva mwana waMwari. Amen. Rupawo through baptism. Chii chingakukonesa kuti upinde mumvura uve part, be given a mark yokuti ini ndava mwana waMwari. Ndiwe unoziva kwawaiva kuti kwaipisa. Takupinza mumvuri wevhangeri. Mwari ndiye kubatsira wagaramo. Patiri kupedza kunamatirwa panapa. Tichakumbira isu tose vari panapa. Tipote kuseri kwetende uko. Namaashasi edu navanyori vedu vose. Nasi zuva guru. Better than zuva rokuzvarwa kwako. Takazvarwa patomo, takazvarigwa nhamo. But nhasi uri kuzvarigwa rugare. Takazvarwa vamukesi the day we were born. Kuti makandizvarire panyika. Kuti ndisangane nezvakadai here. Ndinetswe navana here. Ndinetswe nomurume here. Ndinetswe nomukadzi here. Ndifirwe navana here. Ndirware here. But nhasi is a new birthday. Wazvarwa patsva mumba maJesu. Thank you, Jesus. Tinokumbira pachapedza kunamatirwa napasta. Tose vari kuno tipote seri nevanyori vedu. Tiise upenyu hwedu zvizere. Kana pane vamwe I think vazhinji tataisa upenyu hwedu muna Mwari.
vanga vasina nyoresai mazita enyu. Pari kunyorwa zita pano denga riri kunyora. Tinachokusha. Tinotenda Mwari. My elders avuya asare atende kwavari. Glory be to God. The devil is defeated. God is glorified. The devil is terrified. Mbiri ngaende kukwaena. Pastor Chipunza na matere vanhu vakamira. Congregation vasimukira toda hondo dzedu dziguwe na Mwari. Nevauya kuno mberi toda hondo dzedu dziguwe na Mwari. Jesu paari kupfuura tose vakamira tamubata tati musatipfuure tenzi. Ndoonoziva zviri pamoyo pako. Pari kunamata pastor isa munamato mumoyo uti musandipfuure tenzi. Antu tasabenzera vanhu vapa Bethsaida vakarega aitira vamwe vachipfuura vakasana vasina kuitirwa nyasha. Over to you, Pastor. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai panguva ino yemasikati. Toda kutendai kuti muri Mwari wedu pakusika, muri Mwari wedu pakudzikinurwa, muri Mwari wedu mukunyaradzwa. Nguva ino Mwari toda kuisa mukati mumaoko menyu tiri vanhu vamakasika nemufananidzo wenyu. Chatinoziva ndechekuti shoko iri nderenyu. Matiunganidza mukataura kwatiri mumwe nemumwe, mukatisimudza pazvigaro zvatanga takagara. Totenda kuti hatina kunzwa mwana wokwarisukira achitaura, nekuti dai zvaidai zwi remunhu hataisimuka takawanda sezvizvi. Asi tinoziva kuti Mwari nematauriro amunoita nevanhu venyu, nemwoyo yedu mumwe nemumwe wedu, toda kutendai Mwari panguva ino yemasikati. Tokutendai nekutichengeta murudo rwenyu, tokutendai nekutitsiura, tokutendai nekutisimbisa, tokutendai Mwari nekuti payeuchidzo yepatakamira pasina kumira zvakanaka. Tasimuka sevana venyu pamwoyo yedu mukati memaoko menyu. Mwari shoko zvariri renyu iri nekududzirwa kwaro kuchitungamirwa naMwari Mweya Mutsvene, tinotenda kuti kusimuka kwedu kuchawana kugamuchirwa pamberi pechiso chenyu. Sanganai namai avo, sanganai nababa avo, sanganai nemukomana uyo nemusikana uyo. Mbuya avo vazvisimudza, sekuru vazvipa mukati maoko menyu. Pangadaro paine vana vedu Mwari vanzwawo nyaya iyi kubudikidza nesimba raMwari Mweya Mutsvene, gamuchirai kuzvipira kwedu mukati maoko menyu. Toda kuisa pamberi penyu upenyu hwedu hwabvarurwa nechakaipa. Toda kuisa pamberi penyu kurarama kwedu kwaakusemesa kubudikidza nezvatakaitirwa nemuvengi. Toda kutenda kuti mukati menguva yakaita seiyoyi Mwari, tiri mukati mekembi yevarwere, Jesu maitowo mukana wokupfuura nepabhindura. Tinokumbira Mwari panguva ino yemasikati kuti pamuri kuporesa vamwe, musatitendera kuramba takarara mukati mechipatara. Vamwe pavasimuka vachipa mwoyo yavo kwamuri, musatendera Mwari kana nemumwe wedu kuti asara akagara muchipfuura. Tanzwa shoko renyu richibudisa pachena kuti basa renyu nderekuponesa vose. Tinokumbira tose Mwari tiri pano, pamazera edu yose, pamuitiro wedu wose, pazvivi zvakatiwira tose. Tinokumbira Mwari musati masiya kembi ino, pfuurai munge mapinda mukati mekutiponesa. Mwari tinzweiwo, tibatsirei. Mumunamato uyu munokwanisa kunge muine mumwe asina kunzikwa, munokwanisa kunge muine mumwe asina kudurira pachena upenyu hwake. Pamwe munhu anamata munamato uyu pane umwe waasiya kunze mukati mezvichemo zvake. Asi imi Mwari munoziva zvakanakira vana venyu. Chitiitiraiwo zvatisingakwanisi kuitirana sevanhu. Tinotenda zvose Mwari kuti mucharapa vanorwara, muchaporesa vanoda kuponeswa, muchapa tariro kune vasina, muchapa kutsurwa kune vada kutsurwa, muchatidzora tose mukati menzira yenyu, mucharegerera vakakutadzirai. Tinotenda kuti muchatiitira zvose muzita renyu Jesu rinogara nekusingaperi. Amen. Mwari wedu atikomborere.